muri yeZimbabwe. Aiwa, newspaper remuAfrica razovhura hombe manje, razoadvisa vanhu vemuZimbabwe, razoadvisa macitizens vanga vasingafungiri, nokuti rinoda richiti aiwa vanhu vemuZimbabwe vanoda kuzvibvisa mumesi yakacreatwa neZANU-PF naMnangagwa. Aiwa, musada peace, chitongopindai muhondo sezvamaita muliberation struggle. Aiwa, zvavhundutsa vanhu izvi. Sati tatanga kuverenga kune kupinda munyaya iyi, ndokurudzira chibva wasubscriber, wolike, wotina on the bell icon. Tombochiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka tinoona kuti vanenge vachinyora vachiti the power to change the current political mess created by Mnangagwa and ZANU-PF in Zimbabwe is in the hands of the people of Zimbabwe. It is important to remember what African liberation movements preached during the liberation struggle against the colonial rule. Savanoendera mberi vachiti you can testify there is no rule of law in Zimbabwe right now. Look at the recalls of the opposition Citizen Coalition for Change MPs from parliament by TSHABANGU, who calls himself an interim secretary general of the CCC. Look at how excited ZANU-PF and Mnangagwa are with the by-elections in which they are getting free seats which they lost in the August, by the way. Should I tell you ZANU-PF and Mnangagwa are behind this quest to decimate the Zimbabwe main opposition Citizen Coalition for Change? Sando zvari kuyavachira vachiti aiwa vanhu vemuZimbabwe mufanira kutarira kuti aiwa vanhu veZANU-PF varungoritena masits avakaluza last year muna August, varungomaritena nokushandisa kwari kuita TSHABANGU. So the best way tikushandisa your hands sezvamakaita paliberation struggle kuti muwane rusununguko, chitongopindai motongoita noise. Sando zviri kutaura newspaper remuAfrica here. Samuri yeZimbabwe chimbotudzai mafungiro enyu, munoti kudi kuti ne way yayakasuggestiwa nenewspaper reAfrica Beauty Ruined kuti aiwa kana muchida rusununguko muZimbabwe aiwa chitongopindai motongotanga hondo. Saka mburi yeZimbabwe tudzai mafungiro enyu, pfurikidza pinda comment section medu muchisubscribe, kulike pachena kutina on the bell icon. Tambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live.